Makasimba here baba? Ah, muri zeze mudaro. Ah, ndinani ini ndoitwawo Mabuya, ndoshanda ndiri kuMabuya Production Zimbabwe. Alright. Ndaona matidedza. Ah, sure. Chikonzero chamatidedzera chingava chei? Ya, ini ndine chichemo chandinacho sevagari vekuHatcliffe. Oh, chichemo chenyu chakamira sei? Taurai chichemo chenyu chinzwikwe nenyika yeZimbabwe. Ei, chichemo chandinacho ndechekuti isusu kunoku taita dambudziko rekuti magetsi haasi kutomboenda. Ah, nhai baba. Muda kuti magetsi aende? Aiwa, hapane pamwe kuti magetsi haasi kutomboenda. Vana votoenda kuChitungwiza kutrip kuona magetsi achienda. Ah, nhai baba. Saka makutraya kudzikisira nzvimbo yevamwe nekuti akunoenda kuti magetsi. Ngaamboendewo, even masuweji ari kuChitungwiza kuno anofanira kumbotubukawo tombomaona, cause hatomazive kuti akaita sei. Ah, nhai baba imi. Eh. Hamusi kuona kuti mune kamwe kakushora nzvimbo yevamwe kamaita here? Aiwa, tiri kungotiwo masuweji kuno haasi kumbotubuka, ari kuita mashoma. Vana avo, vana vedu vanotokura vasingazive kana chinhu chinonzi suweji. Ah. Sa mukuona zvine utano here kuti nzvimbo igare Hazvina hazvo utano, but masuweji edu toda kumaona achiyerera neroad, cause kuChitungwiza uku vanowaitira favor every day masuweji anenge.